kuitire nyasha mangwanana datara pamusoro pekungo believer mune zvauri izvozvo. I've discovered kuti tinouya panyika pane nyaya dziripo, pane philosophy dziripo, pane kutaura kuripo. Sometimes tinoshepwa neenvironment neinformation yatinongosvika iri panyika to an extent yekuti unopedzisira wakuda kufita musociety, wada kuita zvinoitwa, wada kungoitwa zvinoita kuti vanhu vangu kuti uri apa, but wokanga umbodiscover kuti mborani wakasikirwe wakauya panyika kuzoita sei. Ukatadza kuziva zvauri haugone kufulfilla the mandate kana kuti purpose yawakanzi naMwari panyika uye kuzoita. Panyika pane nyaya dziripo, but iwe wakafitwa munyika ina Mwari. I would like to start scripture, the book of Jeremiah chapter 1 verse 7. Mwari vanoti Jeremiah, ndakakuziva usati wava mudumbu raamai vako ndikakuita muprofita. Zvoreva kuti Jeremiah kune kwaakaexista before auya mudumbu raamai kuti azouya panyika. So ane chaakaunzirwa zvokuti iye anogona ipapa nyaya ukaiverenga fedha aitoramba ndiri mwana mudiki handigone kutaura ndikazodii kudati panyika paunouya panoya pachiti vafana havaite izvi, vadiki havaite izvi, vasingagone izvi havaite izvi, yet iwe you are called, you are anointed and appointed kuti uve a prophet, a mouthpiece of the voice of God. So ukasaziva izvozvo kuti wakasikirwei, chii chakanzi naMwari uye panyika kuzoita, unopedzisira wangoita twese at the end hauna goal yaunoachieva according to the purpose yaMwari muupenyu. So Jeremiah ari kutoziviswa kuti aiwa iwe taitombozivana usati wamudumbu ramai vako. Chandakati sava panyika chiri very strange ndechichi. Munhu anogara mudumbu ramai vake for 9 months ozoberekwa. Aberekwa potanga kunzi ane 1 month, ane gore. You discover kuti paanga ari mudumbu for 9 months vaitoziva kuti munhu yaariko and ararama 9 months ari mudumbu. Abuda havachakondinya kuti 10. Vakutanga futi kuti 1, which means panyika pari bias to that level yakuti zvimwe zvinhu zvavanoziva kuti zviriko havazvitende. Munhu akararama 9 months mudumbu ramai achingouya panyika akunzi 0 takutanga kuti 1. Saka munoona birthday rakaita tatipatisani haasi makore chaichaiwo ari pabirth certificate, because ane dzimwe 9 dzaanofanira kutopa because akambenga atoriko pakatotengwa preparation tonzi kune munhu ariko ari mudumbu 9 months but achingosvika panyika zvanzi 0. Saka nyika inokansela zvimwe zvinhu, so zvanotoziva kuti zviriko but haitende. Waida kuti utangire paplatform yekufunga kwavo kuronga kwavo. So munhu wese ari wired, munhu wese ari appointed, munhu wese ari anointed kuita zvimwe zvinhu muupenyu, but ukasaziva manje chako chaito chiri mauri, you end up wakungotarisa uchizvikompea nevamwe, uchiona vamwe vari nani, waona chaunogona, hauna chaunoita. Bible chairo Mwari vakati let the birds fly. Till today ostrich doesn't fly. Yet ostrich is one of the birds. Ito ne mafeathers, inotokandira futi mazai. Zvakangoita shiri ndo zvakaita ostrich. And hakuna version yakanzi let the birds fly vapaitoswa koma ostrich ya too heavy kana kuti chiri. Aiwa, inyaya yekuti ukatasa shape ostrich just gives you a hint kuti sei isiri kusimuka iwo Mwari vakataura. It's not the devil. Mwari vakatotaura neMwari zvavanotaura zvinofanira kuita, but the ostrich everything is big. Chingori chidiki musoro. Information, knowledge. Musoro kadiki. Saka your understanding, your belief, musoro mako information ya uinayo inogona kutova a hindrance potential iri mauri. Hakuna ari kukurwisa, but iwe haunyatsozova kuti mborani wakauya panyika pacho kuzoita sei, chii chaunogona, uri wired kuitei. Saka unofesa resistance to an extent yekuti unogamuchira zviripo instead yekuramba uchifighta kuti udiscover chiri mauri. Ukaenda the book of 1 Chronicles chapter 12 verse 2. Munhu anga ari destined, munhu anga ari appointed by God to kill Goliath was not David. It's hard to swallow, but I'll explain. David akauraya Goliath, but haasiri anga ari appointed to do so. Why? 1 Chronicles 12 2 not. So, Aiva the king, I ran an army against Goliath. He was gifted to throw stones with either right or left. The Benjamites were gifted, and so was a Benjamite. Which means, kana Goliath akafa nekupotserwa dombo, kune munhu anga ari gifted kukanda dombo against Goliath ainzi so, asina kuzviita. Pakatouya somebody, and ukatarisa David ane testimony isingapindirane nekubatwa kwa Goliath. Why? Because kwake uku zvaaita, ndakauya shumba yakauya ndikaibata nendebvu ndikaibvarura, kukauya bere ndikadii, Goliath abatwa hana ndebvu aitwe izvozvo panoda kukandwa dombo. Which means David chakapitaliza nacho akatarisa gift ya Saul. Akaziva kuti gift ya Saul yanga iri wide to defeat the challenge iripo, but hana mentality, hana knowledge, hana understanding. Saka David chakamupa kukanda dombo, iye asina nhororo ndeyekukanda matombo. David hana nhororo ndeyekukanda matombo. Paakauraya shumba nebere zvasiri zvematombo aibata nemaoko.
but paakauraya Goliath akakanda dombo kurati akatarisa kuti chiri kutadza kuuraya Goliath chacho chakatowa wired by God to defeat Goliath because so are gifted but so haana kushandisa the gifting yake nekuda kwekuti maybe haana kudiscover kuti amborani anogonei. So there are a lot of people who are successful in life today kwete nekuti vari gifted in that area but vakagona kuva nemind nekudiscover nekuziva kuti vanhu vari kutadza zvinhu izvi but ndo vari wired to do it but I will do it ndichingotarisa era yavari kuita no capitalize on. In other words ndikuedza kutaura kuti there are times yekuti you can discover a potential iri mauri nekuziva zvauri through what the enemy says. And I'll refer from the Bible again. Uchaona kuti Moses achibata fight yehama dzake dzairwa pane akashedzera kuti ndiani akakuita mutongi pakati pedu, ndiani akakuita a leader pakati pedu, ndiani akakuita mukuru pakati pedu. Already Mwari vatomuita mukuru atosikwa kuti alide vanhu as a leader but iye asati discover but the enemy yaakutaura zviri negative but iye wakabva azvitora zviri negative ndokubva adiscover kuti ukaona vanhu vachiti haugone chinhu ichi iro chinhu chacho uri kuchiita but havakufarire. There are times yekuti une chaunogona and uchinyatsogona but nokuti kune vanhu vasingakufariri vanoti haugoni. So there are times yekuti unogona kutora mind yakuti asaka hapana zvandiri kuita yeta unonyatsodiscover kuti ana handisi kugona zveshuwa here kana kuti ndinogona but team iri harindifarire. So there are times yekuti vasingakufarire ukashanda nawo unopedzisira usaite chaunofanirwa kuita. Why? Because vanenge vachingoti haugoni hauna chaunoziva. So munhu wese ari wired, munhu wese ari chakaiswa naMwari maari but panyika patinouya pane information dziripo pane mastandards aripo ekunzi kana waputsa ichi uri dofa unako unoenda. I remember ndiri grade 2 paparents day maparents anouya kuchikoro teacher wangu akataura mashoko akandibata till today andakangani. Imagine ndiri grade 2 dara akatodza vabereki vangu kuti hapana tsana vakadai makatenga mbudzi dzaibereka hapana chiri kuonekwa irima rega rega it was more like a joke but aitotaura zvinobata but today ndiri panapa I'm teaching nation yangu wa grade 2 yangu vakurati aitoshora imwe ticha hombe kudarika iye but inyaya yekuti ndoma standards awo ukangotadza kageographer unonga uchaenda ukangotadza kaenglish unonga uchaenda but ndakazodiscover kuti aiwa munhu ese ari wired maari mune chinhu chirimo mastandards nekuronga kwevanhu unogona kukundikana but ukadiscover chakaiswa naMwari mauri God will help you and he will see you through. So kudiscover kuti umbori ani believing in yourself kuti ezvavati izvi ndiita handikwanise but inini wacho ndine zvandinogona. Hakuna munhu asina basa but kune vanhu vanokushayira basa but iwe uchirega kuchishayira basa. Hakuna munhu asina basa but vanhu vanogona kukushayira havo basa but iwe uchiregera kuchishayira basa. One day ndainwa drinking town ndapedza kunwa ndakanda chigubhu mubhini kwasvika mwe mudhara vaita recycling wai ndokubva vatora chiemti chigubhu vaisa mubhegi indapedza nacho chinhu chasina basa but iye atowana basa ari kutotanga unacho ndoba ari kutotanga pani kupedza ine ari kutotanga why because vanoita recycling. So there are times yekuti chisina basa kwandiri chine basa kune mumwe. So in life ungangodaro kuti society haikugamuchire vanotokutora semunhu ari useless hauna chaunogona hauna chaunoziva but discover yourself. There is something good in you. That's powerful. Vavarira kuita chinhu ichocho unosimuka because chese chakaiswa naMwari mauri une grace upon it. Ukatotanga kuchiita you see things happening zvimwe zvokuti unoshamisika kuti kune vanhu vekuti they go college of music unodzidziswa kuridza kuti you can learn but chido nechipo zvinhu zvakasiyana. Tine vanhu vari kuita zvinhu mulife nekuti vane chido kogoita vanhu vari kuita nekuti vane chipo. Advantage yechipo une a spiritual backing. Why? Because you are already gifted in that area une grace concerning that but ane chido mutsimba kudzana kutraya but ane chido even akaita error becomes a style. Kana munhu ane chipo munhu ane chipo akaita mistake iyoyo vanhu vanogona kuitsita sestyle. Ukatarisa tuku aikosora but kosoreka kudoka tuku katoka style. Why? Because he's wired, he's gifted in that area. So ukadiscover zviri mauri ombomira kunza kuti vanhu vanoti kudii because vanhu kutaura havaregere vanhu kutaura panyika pane mastandards aripo pane zvokunzi ukaita izva unobva unoenda. I've seen vanhu vari successful in life. I'm not against chikoro but ndikuti ndo standard iripo yekuti ukangofera oleva unonga uchaenda una chaunoziva but a lot of people vamwe madrop outs vamwe nekuchikoro hakuna kuendwa but akapasa life chitori chimwe chikoro futi chekuti ukasachipasa wakapasa zvimwezvo unopedzera wakushandira wacho akafoira mabhuku akapasa life. Why? Because pane chaakadiscover inside. Munhu wese paari mune zvakadyarwa naMwari zvakaiswa naMwari maari zvekuti zvinotoda kuti wega ukasaziva iwewe manje hakuna anokuzivira.
Amen. Come on. Ukasazviziva iwe muridzi hakuna anokuzivira. Takaita nguva refu tisingazoti nemaDiamonds muZimbabwe. This time takatoitawo grade 7 taitonyorawo any southern country neDiamond ukanyora Zimbabwe yaitochekerwa. Anga akurati kune madofa akanzi fanomakira evamwe. Because ivo vaitotimakira havazive futi. But vane mastandards avo kunzi muna hamuna. So there are times yekuti ari kukumakira life yako haana chaanoziva concerning chakaitwa wired naMwari in you. So don't join them. Aiwa, discover yourself. Believe in yourself. Kuti varume mati handina kwandinoenda but ndiri kuziva kuti pane kwandiri kuenda. Muri kuti handina chandinogona but ndinoziva kuti pane chandinotogona. Ende chimwe chinhu chandakadiscover panyika, even what discover yourself, une resistance yekuti vanhu vanokunyima platform yekuti uite showcase what is in you when you believe in you. But I've discovered there are times yekuti you are brave enough to create your own platform. Don't wait for the door to open kana kucreatirwa madoors. Learn to create your own door. You see boys vedu repambare rechill sport. Vakomana vakatoita zvima DJ zvikatoita mukurumbira but vangoronga chinhu chavo kumaflatsu. Inyaya yekuti pamwe pacho hausi kukwana masystems aripo emaradio station. But unongoenda kuseri kwako ungovhura ungoti chichill sport chako kuseri. Wakutochila uripo zvinhu zvakutongofaya zvakuti you create your own platform. Life inoda ini muchechi kwandaipinda, I won't mention name, muchechi kwandaipinda ndakafesa resistance. Unoda kuenda kuBible school ungaparidza ungadie unozotimakisa kutaura seri zvomarengi mwari kuparidza muroad. But I create a platform pana First Street. Here I am today. Takuenda maplatforms havairamba kuti auendai. But ndiri kubva nekuplatform kwangu. Come on. First Street ndekwangu. Hakuna kwaya, hakuna usher, hakuna munhu anotofamira rumira ndega. Toita zvinhu ndorira. Ndozotanga kuchedzwa vandaidza uyu. So in life when you discover yourself, ukanyimwa mikana, create your own. Thank you. Be brave enough. Thank you. Vachikuresista vachiramba tanga kuita ukaita vachazvinzwa iko kune kuti zviri kuitwa. Like the book of Judges chapter 11. Komana is Jephthah. Akaresistwa mufamily mavo. Akaenda kunzvimbo yanzi land of Tob. Ariko akazunganidzira vanhu vari useless akatanga kuvalida. Israel ikazofesa hondo vakata kume chatiri kushota munomu is a quality ya leader anenge Jephthah. Maqualities aJephthah awanikwa kupi? Ayawanikwa kunzvimbo yaakadzingirwa akaenda. So in life vanhu vakasakupa mukana, create your own. Thank you. Vanhu vakakunyima platform, gadzira yako. Mahumble beginnings haana kana tangira ikoko. Unoita istakaitira parenki ndakaparidza mubhazi ndikaparidza kuchitima ndikaparidza pana First ndikaparidza ndakuenda maplatforms mahomba anotyisana ndichibva nekupi nokwete nokuBible Masowe makaparidza kumasowe tikaenda tikandorola. So you see kuti ndakacreate a platform ndikamira number one supporter welife yako ndiwe. Amen. Usamire kuti vachandikuza vachati pana First ndichirova vanhu vachingopfuura so vachitaura zvavanoda ndakati pana handibvi kusvika muchauya chete. Ende pakapera pakuzara vanhu vakuuya. Kuti ndakabhiliva mune zvandiri, ndakatenda mune zviri mandiri. Nokuti pamwe pacho pane vanhu vokuti anomirira kuti dai vanhu vamira neni, dai vanhu vamira neni, iwe imbomira. Vanhu nature yavo havadi munhu ane vision, vanoda munhu atori well established pachinhu chake. Imagine wopimba musikana oenda kumba wanzi komona kwanoita nezve woti ada kuzoita kastudio kake, ada kuzoita marori, ada kuzoita mabhazi, amunzi aiwo man. Hatidi munhu ada kuzoita zvinhu, toda munhu ari kuita zvinhu. Kwa inature yavanhu havagamuchire vision, vanogamuchira chinhu chiri well established. Pavision unomira wega kusvika chinhu cha-established. So create your own platform. Resistance panyika uishaye. Why? Because pamwe pacho hatisi hama dzako havakufarire zvakawanda zvinoita kuti vanhu vakuresiste. But havagoni kuresista chiri wired naMwari in you kana wachicreatira platform. So life yako ine chekuita newe. Be a number one supporter of your life. Be the number one supporter of your life. Resistance haisi nyaya, ndo nature yepanyika patiri. Jeremiah airesistwa, iwe Mwari vachiti ndakakuita muprofita kuodzi. Airesistwa. So no matter chirimo chaunacho ndechaMwari. Jesu achida kuberekwa pakashayikwa rumu. But akaberekwa zvakadaro. Ende aberekerwa mudanga. Kucreate kwa platform. Aberekerwa mudanga. Ma-wise men vakauya negold kudanga. Which means good things can locate you uri kuarea yawakaresistwa. When you pursue what God is putting in you. Amen. Gold rakaenda kunopiwa munhu aberekerwa mudanga kwete kuchipatara. Kwekuzvipatara handizoti vakawanei but handinoziva chete Herod paakatera achida kuuraya vana. Akashayiwa Jesu nokuti aitsvaga kunoberekerwa vana kwete mhuka. Jesu aberekerwa mhuka. So there are times yekuti resistance yako iplatform irikucreate naMwari. So that pane zvinozouya against you hazvikuwani because hausi in that area. So learn to create your own platform. Make sure you create your own doors. Mazuva ano hakuna vanhu vari kupa vanhu mukana.
unozvigadzirira mukana. Kana warira uri kuarea iyoyo avakurambi avakuresist. Why? Because unorira zvekuti vanhu vanopedzisira vakusiya kwacho kunonzi kunonaka kwachienda kwacho kusina basa. Why? Nekuti kune goridhe ririko kudanga. So munhu wese is a golden boy, is a golden child, is a golden girl. But inyaya yekuti vamwe vanotarisa environment akuno kudanga akuno daita mboendawo kune vamwe ikoko mamwe platforms awo kutsike but uchakutsika nekuda kwokuti wagona kudiscover what is new, wacreate a platform, wamira wega kwauri ikoko shuka zvinhu zvako zvaita. I always hear people achiti vakuru vakataura vanga vari paage yauri ende iwe hausi kutaura, which means life inopa munhu wese mukana. Izvo kunzi vakuru vakataura, ini ndakura ndada mbotaurawo ende ndada kutaurawo zvinosara zvichitotaurwawo futi. Pana vakuru vakataura kuda kuti haungangomirira kuti kutaura kwevanhu nekufunga kwevanhu ndokunongokushepa ndokunongokugaidha. Think outside the box. Iva nemindset yekuti uyo unozvitenda yokuti aiwa ina ndakuya panyika uzongoitsira nhamba ino. There's something special, something great in me. I'll do it. Yeah. Ngavarambe ngavaresiste but inini ndichaita number 1 supporter welife yangu. Ndinozvomberera maoko because Mwari vachisika nyika vachitanga kuita zvinhu kwakusina munhu, vanhu vasati vasikwa. Mukaverenga bhaibheri rako kuna Genesis richitanga Mwari aizvipiga ega. Aiti akapedza kusika aiti this is good. Akapedza kusika this is good. In other words kutaura kwemazuva ano aigona kuti ndakwatura pandarova ndakapedza. Mwari aizvimotivheta ega akapedza kuita chinobva this is good. Icho. Yes. So there are times you need to encourage yourself. Kenda pamira nongedzera kuti blaza ane nharo blaza anopisa. Izvozvo zvinodiwa life. Be a number 1 supporter of your life. Be a number 1 supporter of yourself. Zvekuti anenge vati kudi discover what is new. Come on. We are so special. Bible rangu roti you are wonderfully and fearfully made. Yes. Wonderfully and fearfully made. So pachinhu chese chaunoita iyo statement yekuti wonderfully and fearfully made. I'll give you this picture. Garden era Harare rinoramba riri garden nekuda kwekuti kune vashandi vekanzi vanoenda cheka loan vachimaintain. Kureva kuti vakaita strike for 3 months rinoita sango reHarare. So statement purpose igarden. Pakati wa strike ya jungle, which means statement yekuti wonderfully and fearfully made. That wonder and fearfully made ino maintain wanewe. Learn to improve yourself. Learn to improve yourself. Gona kuzviimprove akusi kuzvirwisa, kuzvielevata kubva pane levels, kuva ne skill, kuita zvinhu zviri unique. Ati iwe wakasikwa, discover yourself, ndine gifting in this area. Dzimwe nguva gifting yawe inayo ndeni mumwe ari paside pako. But the difference iri pakuti iwe une a skill yawakudevelopa, une improvement yawakuita. Vanhu vanoita zvinhu zvakafanana panyika variko, vanotamba bhora vanotamba vakawanda, but kuna anonzi soccer star. Matambiro kwete kutamba bhora. So kutamba bhora kuri common, maplayers anotamba, but matambiro makes you a star. Zvinobva dedication, discipline and improving yourself. Come on. Usangoti kana ndiri gifted, God will make a way. In that way, what are you doing? Improve yourself. Yes. Zvipe time, zvipe dedication. In as a minister of the word, I need time to pray, I need time to research, I need a lot of things. Zvekuti ugone kuimprove. Kungova ne gift is not enough. Usina skill pa gift yako, usina improvement, usina discipline. Yes. I've seen a lot of people are gifted but they die poor. Why? Because gift yao yakangogumira pakuva ordinary. Kuti munhu anongotamba bhora chete. But achiitei mukutamba kwacho haana skill, haana improvement, haana chi. So imwe mari inoenda pabusiness kuti pamunhu haisi pamusoro peproduct. Iri pamusoro pezvakaitwa kana kuti pamusoro pemunhu ane chinhu chacho. For example, yes. Vanhu vanotengesa hembe vakafanana mutauro. Ndaifudza kuti kuchipa kwakaita hembe kumupedza nhamo. Edgars yaifanira kuvhara. Ndikazvidiscover kuti haisi kuvhara. Why? Vane zvavanoita munonzi mukudhura kwacho kunoita kuti vanhu vasaone kudhura. Come on. Vane zvavanoita pachinodhura kuti vanopedzisira vakuona sekunge hazvidhure ende vachiramba vachienda vachitenga. Why? Nekuda kwekuti vakadiscover tine competition nevanhu vakachipa, but isu taida kuwedzera quality. Taida kushanda nezvimwe zvinhu zvavasingagone kuita vanhu varuko. So tinoita magiftings akafanana, but what makes you great? Kuimprove, kuva ne skill, kuva ne discipline. So believing in yourself, or dedicate time yako nenguva yekutenda nekuziva. Panyika patiri pane information dzekuti ukadzinzwa unopedzisira unozoti handakwandoenda. Mozva kuti kana usina icha usvika uku, kana usina kuzwanana ninga unako unoenda nekudini. Kutaura kuri panyika. It's unfortunate Cain Abel vakaberekwa outside the garden.
zvekuti vabereki vavo vakasagara navo pasi kuvaudza kuti vana vangu tiri type yekugarden zvedu zvakarongwa naMwari ndezvekugara mugarden tichidya zvakanaka vanorarama lifestyle yemujango vachifungidzira kuti ndo original mind or the purpose of God. Saka vanhu vasina original information concerning their own life vanorarama neinformation iri kunze ende yese iri kunze haisi favorable to you. Inokurwisa, inorwa newe. The original information inokusimudza nekuti uende kure is the word of God. So when you believe in yourself, believe in God. Amen. Believe in the word. Discover kuti koma vanga vane purpose yei kuti ndiuye pano. Yes. Chaka kuziva the mind of God. Kana wachiziva chinhu ichocho achingoita kana wachiziva pane nguva yekuti Mwari vanoitira vanhu zvinhu kogoita nguva yekuti vanhu vanoita zvinhu nokuti vana Mwari. Daniel 11:32 vanoziva Mwari wavo vachava nesimba vachaita mabasa makuru. So there are times yekuziva kuti God is backing me but I need to do something. There's something I need to do. I need to improve. I need to have skill. I need to have this and this. Unongopiwa chipo. Skill is you. Unopiwa dedication. Ndiwe unofanwa kutsvaka kuti ndoita sei pachipo chandakapiwa. Chipo Mwari vanokupa. Zvekuita nechipo maitiro acho choice, a personal decision. So a lot of people, they are gifted but they still die poor. Yet gift yao is, mean a lot of money to them. But dambudziko riripo ana improvement. I now create a platform. I know that as long as I'm gifted, pane zvichaitika. Kana uri gifted, pane zvauchaita. Ndakambodzamba nemwe nzvimbo ndikati key haikinure door. Key inokinuriswa door. So having the right key haisi guarantee yekupinda. Kana usingazve the direction to turn the key. Key inokinuriswa door haikinure door. So having the right key haisi guarantee yekuti unopinda. But knowing where to turn the key, the direction, how to do it. So a lot of people are gifted, are talented, but they just sit. Vachiti zvichaita bo chipo chako chinokuvhurira musuwo. Ane chipo ndiye anocreate a platform. Anofighta, kana vanhu vakakuresista this corner, enter this side. Vakakuresista this side, enter this side. Exactly. Yeah, because pane resistance baba. When you discover yourself and vanhu vachitoziva kuti unogona chakati havangokutiita because unogona. They will resist you. But you will be a number, that's my message, be a number one supporter of your life. Iva iwe unozviudza kuti ini ndinoita ende zvinhu zvinoita ende Mwari vaneni and I'm wired, I'm gifted kuti chinhu chichiite. So when you support yourself, kumira pachako iwe marights amirire munhu ane marights ndiye anomira. Mbavha yakauya mumba ungaverenge constitution kuti nyika inonofamba noti ai unofanira kurovana nayo unofanira kudhila nayo kwete kuti after waringa constitution isamabhagila bhazi waringa constitution isagadhi kugeta. Thank you, Evangelist Raymond Baringa. Thank you so you. Yeah, Zakwana. We need to keep believing in ourselves and we leave you with this message. You can talk about